Ama. Halo. Manete. Danete profeni. Ndamunu mukuru. Ndamunu mukuru. Ndenda funga tupamwe. Isukuno kuje chati tasiri soka. Veku borote wa hadi utambiswa. Mapakupi mama. Borote. Borote. Hadi utambiswa. Mawe nani? Ndauya ni anjadzi yangu ni murora wangu ni mwana uyu mukomana. Okay. Manjadzi ni murora wewe. Mwana ngasare zvake. Pano panonzi pa last bus stop. Mazvinzwa. Zvese zvinoperera pano. Haleluya. Imimi ndanzi muite chivhindikiti pamiri. Oh, thank you Lord. Nyama dzenyu dzatobho. Thank you. Kutaura kwandaita nemi ndati nyama dzenyu dzanaka nestara Jesu. Thank you Lord. Kese kanokurwadza ndakaramba. Thank you Lord. Zvaita. What is your name, moms? I want to and the Rurwara. Mugurwara. I'm a good number of them. One window, Kuapa, Moyo, Wakai, Tina, Wakamba. I am Chauba, Amy. Munon's man. Mam Chandi Baya. Listen mama. Ndaone swa na Jehovah sino chinokwana kuti zviviri. Pane ma coffin 3. Ari kubva kunze kwenyika. But muvana. Mazvinzwa? Ndiri kunzwa. Mune vana vangani number? Ndine vana 4. 2 girls and 2 boys. Yeah. Vari kunze vangani? Vari kunze vatatu. Tarisai kuno. Mutara neni tini Fred wacho. Ndiri munzvimbo ya mabva. But nzvimbo ya mabva itsvai. Ndizvozvo. Is it Marondera? Marondera. Amunangana 2 weeks muriko. Ndane. Around 2 weeks. Yes. But ndiri kuoneswa ini. Paine vanhu vari kuti anofaira, anofaira. Ndobva ndati kwa. Munyowa nakufaira sei? Zvikanza ndekwamutare uko. Ndakabva kwamutare. Ndokwa muri kunzi muri kufaira. Makagona makasi yako. Makagonesa makasi yako. Zvandava kuda kukuitirai pano. Kukuitirai minana. Tunhu tichikufambirai. Amen. Nezita raJesu. Amen. Izvo zvindakatarisa mese muri varwere pakati penyu. Pandiri kunzi naJehovha musunungurwe. Zviri sei baba? Ndipemaniwo. Ndipete onoroko. Nyasha dzewanzwe. Magona matizira muimba yaMwari. Kuna Jesu ndokwazvinonaka. Ndinzwi sei mama nyaya ndirikutaura. Pane musoro mumwe uchakunetsai but musoro uyu uchanga uri massive. Unguuya upfuura. Asi nyaya iri pavana. Muri kunzi makadzidzisa vana kai. Ndizvo. Muri kuvengerwa kudzidzisa vana. Hozikuna voice iri kuti anofaira. Ndakati haiwa ndeyekwenyu. Siyai munavhaire kana akaonerwa nyasha. Mazviita. Isu kunonzi nevamwe kuvhaira isu kuno tinoti kastepi kenyasha. Amen. Makanzwa vanhu vachikuvhaira vachiti munofaira vanoti haiwa kastepi kenyasha. Amen. Munobvumidzwa kufamba kastepi kenyasha. Amen. Munoshandura situation yangu muchindisa. Paneri imwe level munoshan hapana ngani bise moreje hapana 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 Thank you.